Manda construction. Kana wakakutengera ndiangozinza kuti shema. Munhu wakadhekoreta ndiye wakadhekoreta. Chivhurai. Uchinditarisa nemusoro wangu wakadii? Chiisai pasi. Ko indopfekei? Ah, ndiri kumutora video. Ah, ndipichira. Kutora keke ini. Ndo chaizvo chaizvo izvo. Zvebasa iri. Ndo original. Hazvina basa. Nomusoro. Saka makurwa musoro. Saka makurwa musoro. Taura. Titaura. Iyi video. Izvo. Naimi naimi. Touch your screen. View us all over the world. Tasvika kwaGutu. Kwagutu kuya tasvika. Tazoita. Nhasi bhedhi rakave kwezuro asi ari kukondinya makuru erere. Tasangana nevabereki. Chira kugara. Indopfekei? Keke. Ndotsana ndichapinda wei. Keke richipo. Zvakanakawo zvakadini? Richipo. Zvakanaka zvakadini? Zvinonakidza. Zvinonakidza zvakadini? Makore anenge achipindana. Aiwa totenda Mwari. Tinotenda. Aiwa totenda. Aiwa. Chiya chinja nombobata. Makore anenge Aiwa ndakumboitawo cameraman. Tore changu ndichiwa kuza cameraman. Ndakumboita cameraman. Subrefu. For the people. So zuro takacheka keke rese ramukuona almost more than half yekeke ndo yatakacheka rikaryiwa nevanhu. I think makariona, vanhu vakasiya, vanhu vakavata vakagutisa zuro madeko. Vazhinji vazotomuka vachidya chikafu chavo nhasi. So vatati a iyi sezvo tichienda kwaGutu, chiregai tisiye dii iri rakadhekoretwa zvakanaka iri. Keke racho ni rinonzi carrot cake. Saka magadzirirwo aro akasiyana nemamwe atinombotenga aya muzvitoro aya nerimwe ratikamboya naro, zvakatosiyana. Asi mwana wangu dai anga aripo taimisa mapamba. Dai. Zvatozoda makeke. Mapamba. Ichi chiyekera ichi chachiri chiyekera chemumusoro chachakadai ndo Chakavhara pamusoro pacho. Ndo chiyekera zveichi chinopfekwa mumusoro ichi, chehelmet. Ndo ichi. Pamusoro. Ichi chitina ichi. Ichi chitina ichi. Zviri kubasa iyi tape measure. Alright. Ah, ah. Icho chiyekera. Anoshereketa. Ko inonzi HB Kuti happy birthday. Sandobva azonyora kuti Shema. Shema. Sando divi ratakavasiyira iroro vagozowawo. Saka pamogozo pada chipanga. Hapana. Pada chipanga kuti gainditore motore. Hapana rimwe ripa. Ino ukada unotora. Mvura yekugeza maoko. Uda unotora dono umusoro. Tora kuti ripai. Saka ndasa guys, ndasatomboona da kutogezawo maoko angu, ndasina kutoona kuti ikirimi yese iyo. Ndatozviona izvozvi, ndotaipa nditorewo ndigeze maoko angu. Ndokupedza musoro mangu. Unenge guyo. Ndozvogara pai here? Zvakanaka zvakanaka zvokutopfeka iti ndo zvakatoshata navo zvakashata zvokugera musoro. Ah. Oh, muridzi wacho achitaura kuti zvakashata. Muridzi wacho haazvidisi. Maugererei? Neekera ino. Toita semawiki. Ndoramba ndichirekodha. Izvo. Nei. Ndangubata kudai. Taura izvi. Ndangubata here keke kudai? Taurai. Azvikwadi kuti madeko makaguta mamboitirepi? Ah, imi yedu agoto. Takazara. Zvipo dzimwe mumba. Takatabika zvezuro tikati kudai nacho zvinoruma zviri zvonga. Mamwe Ndimi manga matonzera. maguti here? Tingaurwa kandiri yacho. Imi maitoita kunge munoziva muchitoti hakuna vachamboya. Vaita senge vanoziva vaitoti hamuchamboyi. Basa rengoitira variko kuutaura kune mitokava zvakawanda. Ah, zvakawanda. Kunonga wajairirwa. Kunonga wajairirwa. Ndozvinoitika. O izvi zvitina izvi. Tatinambotozviona zvenzi. Handi vari kuconstruction iri vari ku Kapu yakadai. Aya shandiswa kutora kapu yakanaka. Ndoti kuti sei muchiisa Kapu dzirimo mumba yangu. Ndo kapu yakanyatsonaka wani. Ndomakapi pavhidhiyo manje. Yekumusha. Ehe. Ah, mukadai bhonzo iyi inoikira. Eh, Ya. Aiwa, iyo yakanaka. eh. Pavhidhiyo ngapabude zvinhu chaizvo chaizvo. Seizvozvo. Inobuda yakatonaka. Ehe. Ah, zvakanaka. Yakanaka. Handirume udenza nyaya kudya sadza baba. Unogeza keke ndidai baba. Unogeza keke. Oh, Tina, Mm. ukandiotsvaka kuti wakazvidhekoreta sei dai. Anoshereketa. Akaita makosa acho icho chadonha. Ah, chichina basa chipepa. Cho chipepa hachiryiwe here? Wakaisidzire bhonzo pe. Ndingaite langa. Lilili. Tikapishika tokutoka. Pendiro. Wa makambodya namabhiridha ikoko. Eh, nevepamba ipapo patachiitira. Ah, good one. Ndozvitenga. Ndozvitenga zvako. Eh, ira rikasira ronyanya kuikasira kushata. Ana kanzera vakasvikawo vakazvionera. Ah, ah, ava takangota nemhuri iyoyo. Okay. Eh, Alright. mhuri yavo nedzimwe. Naye vanobva vanyatsotaridza kuti ya kunonzi kurarama uku. Kunonzi kurarama. Igibange. Eh, Ichi chipe chidzosere mutipe chipepa. Haangaryiwi rose pamwe. ah, ndakazvitenga. Mbichana mbichana. Yakutaridza zvarakaita mukati kudai. Mukati. Unogona kugadzira keke. Anogona. Idzi dzinonzi carrot cake. Rakagadzirwa maguti munhu. Eh, Akaita makosa. Takatobvunzawo, takabvunza muchemari yenyu wakandipotipa keke remuna December achiti tipe vana mai Simba. Azvatiwa. Akangobva atoti regai ndikuitirei iyi. Okay. Eya unogona. Anogona. Osiyana na Akaita makosa avo. Unoisa yako. Akaita makosa avo. Oh. Torai rose unogureko. Tiri kuda kudamba. Aiwa. Kutora, kutora, kutora. Izvi zviviri. Ehe. Indotorawo. Eh. Lili. Anomaziva. Ndakatosiyana nemamwe aya. Akapfekedzwa. Mafurutsu. Hambiwo cameraman. Anonzi machaya. Ndichagoziva here? Handigorifunga zita racho kuti ronzi chii. Akapfekedzwa. Hamupiwo cameraman. Asi anomudhindwa. Unodi. Hambiwo cameraman. Iwo Iyo kubereka ndotorya musika mai zvandorya rose kuti rose. Mwana anamborya. Ambitiro ndicharipuwa. Rato ratopera. Yokata. Zona rakagutisa namwari. Tasvika naro keke pano. Makaguta nei? Atakarya. Mabika. Yabika Akaryiwa. Makamborya. Akurya kusvika tasiya. Zvino. Takafidwa nemashimari enusoro. Handiti. Mangokandirwa. Ah, guys, thank you. Eh, keke tasvika naro kwaGutu kuti varihwe. Namakorokoto kuwanda kwamakore kunonakidza chirungu chaya kumusha Makaita kuti zvitambi zvakadero imi ndimaita kuti tisangane nechirungu chiya chiya takudya zvirungu. Masamarens maita basa. izvozvo Right, kuna vanhu vaindibvunza kuti baba vako vanotengesa zviyo here vanhu vazhinji ndaita vhidhiyo riya iyi. Eh, Vanhu munotengesa here vanoda zvekubika sadza. unoenda nani ikoko? Ndotanga ndoda ngotaura muvhidhiyo kuti vanhu vanofunga kuti handina kuvhunza here. Eh, totengesa. Right, mozotaurirana nauyu nababa maprice kuti mozvifambisa sei. Then aya makastoma yakatomirira negombo rimwe Rechi. anoti ndoda nyimo, ndoda nzungu, Aiwa. ndoda pwa. Ha mai. aiwe Saka ndamuti ndikaenda ndaenda kumba wati kana usati wandiudza maprice ezvinhu izvozvo birthday present yako handikupi. Ndo zvandakaudzwa nayo. Saka ndatotaura kuti Izvozvi tikata pano foni, motaurirana kuti mugomo mumwe wenzungu mouita mari, mugomo mumwe wenyimo mouita mari. Nyoro. Nyoro nzungu aiti nyango dzadzo dzati ome, hazvina mhaka. Ndo anoda kuti ndofunga zviinde kumba kuna mai vake ku Anogara Greenview. No. Anogara kuGreenview. Zvonyana nasvika. Handiita kutotanga tataurirana naye nhasi kana foni yake tikati Mama, mangwana kuseni. pane mari futi yekera yekuzotakura. Imi ndi Nosari munobhadhara. kuno, saka kuti hanzi ndoenda kutakurawo. But anyway, ndo message huru yandinayo. Then anga achiti same munhu iyeye achiti kana vakazondiwanira tani yechibage, vondiudza kuti vari kutengesa sei, oda kutengera mhuri iya namaisimba. Saka ndozvekuti ndenda kutanga ndahwa maprice. Ndikahwa maprice, ndomuudza, ndamuudza, ondiudza kuti zvii zvaanokwanisa kutanga abhadhara. Kana muchigona kuita izvozvo, muchizokohwa, momupa tani yatoni iyoyo, zviri pamuri. Kana musingagoni, motaura, ndokwanisa masaga Masaga makati. akati. Vandangani, vandamangani? Tani ndoenze nemasaga mangani? Kwa Twenty. Puka handisati ndaziva, ndaangoti hanzi ndinondibvunzira. wana manhanga ari. Manhanga wasori wakatotaura nana makangamwa namanhanga. Ehe, ndakatomuti vaiti ariko, asina ndakukwanisa kuenda kumunda wacho, saka ndichazoendawo kumunda, toendera mavhidhiyo. Ndokukumaketereka zvirimwa zvenyu. Ndizvozvo. Makuchidya simba renyu manje. Ah, ndokugona. Marketing director ari pano, muzondibhadhara here? Saka niva mazvihwira vaindibvunza kuti zviyo, kunyanya zviyo, vazhinji ndaiona vaizvibvunza vakati sezvamunondiitira zviya. Ndinovakwira, ndopepeta. Saka vamwe vaiti hanzi varipo vari kuvasupplya, asi zvine mavhu, saka toita sei kuti tisadii? Tisadya zvina mavhu. Aiwa, unongozvenditi takakohwa. Kana pokupurira ndo pavanokanganisa. Isi zvedu izvi ndinotswa, ndazwa, ndopepeta kuitira hundiyai, ndapepeta, ndokanga, ndokanga, unozwa kuti ndinodya kuti sadza, kwete zvazvo ndotongowana musika kupi kupi direct zviya zvingobva kubva mvura mumunda, wotozvitengesa hana zvambo. Kuti havazozivi kuti zvinotsiwa nekururwa. Uchida kuti zvinotapudzika kapa. Kuzoti kana Hapana vachida kuti pakupura furanga nopurira pasi apa. Ora. Ine zitopurira pamahwari manje, hapana mavhu. Matombo, eh. Ndopapokudzura apa, ndo panozosimudza ana mavhu ayo, vozodya pamwe nemavhu. Saka guys, vaya vaiti vanoda kutenga zvinhu kuvabereki vangu, ndiri pano, ndauya kwaGutu nhasi. Vati vanotengesa, saka munee muchindibata, ani andibata ini ndofona, ndofana ndabhuka kana lese ndiri kure kuti ndouyako Vanogadzira. musi wakati. Makastoma mawana izvozvi, kune anoda mugomo mumwe wemabahwe, kune anoda mugomo wenzungu, tozogara zviri padivi kare. Kana vasati vatangawo, ndombovabatsira kutenga masaga, mumboitawo mari nekurima. Segore rino vakati ndichapinda nemimi minda mese, uchiona vawane mariwo. Nekunyimo ndichaenda, ndichaita vhidhiyo, ndoenda kunzungu, ndoda kuratidzai minda yepwa yese dzakazara zingaiti. Tozoenda kumanhanga. Vane vachida kuti vazotenga kwavari, mondibata. Ini ndiri kushandira kwaGutuko, saka kana pane order, ndouya ndotora, ndotaurirana newe kuti kana ndaa ndatora, kana ndisingagoni kuinda, tobatisa pabhazi, totaurirana mari yekuti ndobatisa pabhazi, munhu unotambira chi pabhazi. Ndo imwe futi easy way sezvo ndichiri kunoku. Ndizvozvo, thank you nebirthday cake. Tasvika varya shampopo. Iyi ndo yandauya kuti tigoputsa, ina ndizoigoni kuiputisa. Ndichazvigona here? Ndakangoona. Kamera mena anona anona. Nezuva. Autofenda pano. Shampopo taifanira kuiputisa zuro, ndobva tazongowirirana akafutaikira kuti a vanhu madhiringi zuro vanga vakawandisa vanganawo, saka timirire shampopo iyi tinoputisira. Vanofarira mashampopo kuno kumba, ndo yandavachengetera kuti vagoputisa. Saka uyu Notion wacho akabata kamera wanuna nezuva, ini ndorya ku handisati ndamboiputisa, handizivi. Noshi ndiye anogona, saka takukata zvasvika zviviri izvi from Chemariens kuti tindorya navo nemakastoma andauya kuzokumaketirai. Ndizvozvo.